Hallelujah. Amen. Glory. Amen. Brother. Amen. Yeah, we thank the Lord indeed. Tinotenda Mwari chaizvo. Yebo. Neevhangeri raIshe wedu Jesu Kristu. Hallelujah. Amen. Mwari vakanaka vadikani. Yes. Takanzwa zvinoshamisa nezuro. Yes. Takanzwa nyaya dzinoshamisa zuro. Yebo. We thank the Lord, our Lord Jesus Christ. He says that, we had amazing things yesterday. Takanzwa zvinhu zvinoshamisa zvikuru. Amen. We had so amazing things yesterday. Kwanzi David anoti, ndiratidzei zaruremeso wangu. Ndione zvinhu zvakadzama zviri pamurauni. He says that David says that, open thou mine eyes so that I may see wondrous things in your law. Zviripo zvakadzama. There are those wondrous things which are deep. Zviripo zvakavanzika. There are those hidden things. Zviripo zvakavanzwa mumutemo waMwari. He says there are things which are hidden in the law of God. Isu tinoziva kuti David anga ari mambo. We know that David was a king. Asi mambo vari kuti Mwari ndiratidzei zvakavanzika zviri pamutemo wenyu. But him as a king, he says, Lord, show me, open my eyes so that I may see wondrous things in your law. Hana zvimwe zvaari kutsvaka. He's not looking for any other things. Ari kutsvaka zvakavanzika zviri pamutemo waMwari. He looks for the hidden things in the law of the Lord. Mutemo waMwari chinhu chinoshamisa. The law of the Lord is something amazing. Munoziva Mwari havangotauri chitauri tauri. You know, the Lord does not just talk and talk. He doesn't talk fables. Mwari vakataura zvavanotaura zvinoitika. The Lord, whatever he says, it happens. It comes to pass. Nokudaro havangotauri. Good. Because of that, he just doesn't just talk. Nguva zhinji vanongogara vakanyarara, vanhu vanoziva zvokuita vane vakangonyarara vakagara. Most times he does not say anything because he knows what he's going to say, but he does not open his mouth. Vari kudenga vanotoziva kuti aiwa baba vakagara vari pavari pautongo ipapo tinoziva zvokuita. They get on with what they're supposed to do. Nokuti vanoziva kuti vakavhura muromo kutaura panapa zvichazoitika pakati. Saka you better stay in tune woita zvaunofanira kunge. He says that even the Lord does not just talk because whatever he talks, it will happen. Yes. Ndosaka akati vasvika pagungwa paya paya avo vakuchema toita sei nai mambo pano paipa zvikanzi naMwari atauri kazhinji zvikanzi pfuurai mberi. Chiona kuti chii chaitika pagungwa iroro. Chiona kuti richapamira negungwa rinoziva kuti kana Mwari ataura yakufanira kuti risaruke. He says that the Lord doesn't just talk. He says that he doesn't even have many words when he talks. He says that it so happened when the children of Israel were there in the sea, there in the Red Sea, in front of them. What did the Lord say? He just said, proceed, go forward, and look at what happened after that. Hapana kutaurwa mashoko mazhinji. Kune gungwa rinotyisa riri mberi uko. Kuri kuuya hondo dzisina kumboonekwa pasi penyika kusuri. He says that at that point there was a sea in front of them. The sea knew that it cannot stand when the Lord talks, and there was a big army of Pharaoh behind them. Mwari wobva vangotaura sezvavanongoita vakanyarara zvavo zivi pfuurirai mberi. He just talked calmly like that and said, tell them to go forward. Mvura ikatanga kuresponda kushoko rataurwa naMwari. Kuti washa ichitsundura kuti dzurai Mwari vataura. Dzurai Mwari vataura. Even the sea, when the Lord talked and said, let them go forward, the sea heard that, this is the Lord that is talking. He says the sea quickly went aside and made a way because the Lord had talked. Nani na Jesu akamira pamhenderekedzo pegungwa paya obvunza kuti nai vanangu mabateiko usiku hwese hatina kana chatambobata netanguri tabvira takanda utava tikande uku hakuna chatabata tikande uku hakuna chatabata tipfuure tiende pakati pegungwa tinokanda uku hakuna chatabata tikande uku hakuna chatabata titi kuda tingaenda kumabvazuva tikande kana imwe zvayo hove zvikanzi naIshe Jesu kandai kuti Hallelujah. Jesus was standing there on the seashore.
shore. He was standing there, he's talking to Peter and those who were there in the boat. And they are explaining the difficulty they had. Last night was a difficult time. Because a difficult night. Because they cast this side, they could not get anything. They cast that side, they could not get anything. That side, all sides, they could not get anything. It was very tough. But until the Lord Jesus Christ uttered and said, a cast on the right side. When he said cast on the right side, look at what happened. After he had uttered. kunyange naivo vakanga vari mugwa vakagumbuka chaizvo kuti tikukuudza isusu kuti tapedza usiku hwese isusu weare telling you from practical experience kuti all night long and we are experienced fishermen abva tichizvarwa we can tell you kuti zvefishing zvinofamba sei for the whole night tonight there has not been a catch. We can tell you kuti this sea is dry. We need another sea. Who is this person ari kuuya achitiudza kuti kandai kuraita? We are experienced fishermen. Tinoziva zvinoitika. Ishe vati kandai kuraita. Lapho uthixo wathi khona jikelani ngapha ngesandleni sokubi ukuthi abantu thina singabantu abathiye bezinhlanzi okwenyaka siyakwazi simtshela ngakho esihambe kukho nge-night le ephelileyo ngobusuku lobu ngemva kwakhona siyakwazi akula bekungelani lutho sijikele ngapha sajikela la ngapha uthi khona yikho lapho ufike uthola base bengani sebedinakile ukuthi kanti usitshela ngokuthi sijikele ngani thina besikhonapho siyakwazi kungonoti kandai kuright dzimwe dziri kubva kune rimwe gungwa dzichimanya dzichiuya dzimwe dziri kubva nekukuku dzimwe dziri kubuda muvhu dzimwe dziri kuzvarwa mumvura dzichipura ipapo He says that the fish which were in the other sea, they left that sea and came to this place where the Lord had uttered for them to cast the net. He says some they came from that sea, some from that other place, some from other place, all coming to the same net. He says even some were even born. They were born into the net. Because the Lord has said, They're going to point to the net. yes, no, point to the net. Nokuti Mwari achaura. Amen. Zazizale inhlanzi lezi ukuthi zingene nethini. Ngoba uThixo usekhulumile, uJesu usekhulumile. Amen. Vanhu vakati Jona atambura apinda murenje achitsva nezuva azuva randipisa Mwari akati muti kura kwai muti ukakura ipapo muti ukakura Jona akawana mvuri Mwari akati nokuda kwokuti hauna kuteerera Mwari ndakukurisira muti chinzwa zvandichaita ndokutora anzi one worm zvikanzi dya muti uyu kwanzi worm ikadya muti wese ikaupedza ipapo haina kudya mangwana kana kutora all night kwanzi yakadya muti ikaupedza that day worm one inodya muti iupedze kuti Mwari ataura. He says that at this point when Jonah was in this place and it was hot and he needed a shade, he said that the Lord brought up a tree and it became a shade unto him. But because of Jonah's not listening to what the Lord has said, he said that he sent a worm, just one worm, and it ate up that tree. And there remained no shade for Jonah. Saka mchaona muna Luke 1 chapter 37 mtumwa Gabriel asvika ari kutaura nemhandara ari kutaura zvikanzi angachitaura nauya waJohani naZakaria baba vaJohani zvikanzi uchava nemwana zvikanzi takura makore apera amai vachembera muviri wapera ini ndachembera muviri wapera zvikanzi naGabriel akahlulwa luto Mutiko akahlulwa luto konke kuyenzeka konke kuyenzeka akahlulwa luto uti Gabriel ari kutaura hana kutarira nyama yakaora ari kuti zvataurwa naMwari kunyange nyama yapera kana Jehovha vataura zvinoitika Mwari anoita zvose. Amen. Jesus,
You see now, in February, tikapiwa shoko rokuti moyo ava nekenza. you know, now Yeah. in February we were given a word that our brother Moyo had cancer. Ya iri muspine, iri muropa, yapinda pesi. He says that this cancer, that news, that it was in the spine, it is in the whole blood. Tikatumirwa nemapictures ukanzona kurwara kwaita mudikani wedu. And we were shown teachers how ill our brother became. Kulo lutu. Hallelujah. For God, nothing is impossible. That is true. Andi akapa uchapupu zuro zvikanzi. Vakaenda kanotarira vakati hamuna kenza. Amen. Glory to Jesus. Amen. It says that Glory to he Jesus. gave us a testimony. Hallelujah. Yesterday, you know, in February they said there was cancer in his spine. Yeah. So he gave us, Yeah. which is spreading into his whole body. But yesterday he gave us a testimony that the doctors checked, there is nothing in the spine. It's just finishing off tests here and there, but there is nothing. Amen. The cancer has gone. Amen. Where did it go? Jehovah chao. Because the Lord has spoken. Kana akataura zvinoitika. Amen. When he speaks, it happens. Ndosaka madekota enzwa. Pauro achiti aiwa. Handinyari pamusoro That's why we heard last night Paul saying that I am not ashamed of this gospel. Handinyari pamusoro I am not ashamed of the gospel. Isimba raMwari kai. For it is the power of God. Kuponesa umwe nomwe unotenda. For it is the power of God unto salvation to anyone who believes. Kuponesa umwe nomwe unotenda. To save anyone. Power unto salvation to anyone that believes. Amen. Which believeth. Vhangeri ratiri kutaura isimba raMwari. Amen. Gospel that we are talking about, it is the power of God. Hapasi kutaurwa vhangeri chechi yemunhu. It's not talking about gospel, someone's church. No. Tiri kutaura vhangeri simba raMwari. It's talking about the gospel, the power of God unto salvation. Rokuponesa umwe nomwe unotenda. The power of God unto salvation to anyone who believes. Tichaverenga pana Roma 1 verse 16. Hallelujah. In the book of Romans 1, verse 16. Amen. Romans 1, verse 16. Vanoverenga tiverengere. And those who read, please read for us Romans 1, verse 16. Romans 1 verse 16. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Hallelujah. 17. Yes. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Amen. Bona. Roma chapter 1 verse 16. Nokuti handinyari pamusoro peivhangeri. Nokuti isimba raMwari rokuponesa mumwe nomumwe unotenda. Kutanga muJudha uye muGiriki ivo. Nokuti mairi kururama kwaMwari kunoratidzwa kunobva pakutenda kuchienda kukutenda. Sezvazvakanyorwa zvichinzi, wakarurama uchararama nokutenda. Amen.
Handinyari pamusoro peevhangeri. For I am not ashamed of the gospel. Nokuti isimba raMwari. For it is the power of God. Rokuponesa umwe noumwe unotenda. It is the power of God unto salvation to whomsoever believeth. Isimba raMwari. It is the power of God. Handinyari pamusoro paro. I am not ashamed. Handinganyari pamusoro I peevhangeri. cannot be ashamed on it. Isimba raMwari. It is the power of God. Munoziva chinonzi simba raMwari? You know what you call power of God? Mwari pachake isimba. God himself, he is that power. Mwari pachake isimba. God himself, he is that power. Kana vakuzotaura nezvesimba ravo, When he is talking about his power, ndo vhangeri. that is the gospel. Mwari vane rudo, God has got love. Mwari vane tsitsi, God has got a mercy. Mwari vane ngoni, God has got grace. Mwari vane simba. God has got power. Ichi chinonzi simba, This one which is called power, chinonzi simba, which is called power, ndo ivhangeri. that is the gospel. Kana vakutaura zveivhangeri raMwari, When you are talking about the gospel of God, vakunotora kusimba ravo, he is going to retrieve it from his power vachipa kuvanhu and giving to people. kuti hero simba raMwari Here is my power. rinoita zvose. It can do everything. Chiendai naizvozvo. Go with that. Simba rakasika zvisipo zvikavapo, The power that created those things that are to those things that are. rakasika zvisipo zvikavapo, Those things that were not, they became there. zvinhu zvakanga zvisipo. Kwanzi Those things that were not there. unodana zvinhu zvisipo as though they were. Anodana zvinhu zvisipo kuita sokuti zviripo. Anodana zvinhu zvisipo kuita sokuti zviripo. Anodana kupora kuita sokuti kuripo. Agobvisa chinhu kudana kupora kuita sokuti kuripo ipo pasina. Regai vagare ipapo vakagara maimwe simpi vanogara. It says that God, it says to him who calleth those things which be not as though they were. So he calls those things that are not to be there. Healing comes, he calls it. Then healing comes. All those things that are not become there after he has called. Mwari vachisika denga nenyika vadikani. God, when he created heaven and earth, Haana kutanga netemplate yezvinhu zviripo. he did not have a template of those things which were already there. Pakashanda simba raMwari. The power of God worked. Rinodana zvinhu zvisipo. The power that calleth those things that are not as those as if they were. Zvinga zvisipo zvikavapo. Those things that were not there, they became there. Ndo simba rakaiswa panyika naMwari. That is the power that God has put in the world. Ndiro ivhangeri riri kutaura. This is the gospel that we are talking about. Ndo saka Jesu achiti simba rose ndakapiwa simba rose kudenga napanyika. When Jesus Christ said, I have been given all power in heaven and in earth. Kuri kutaurwa zveivhangeri. He is talking about the gospel. Simba rose kudenga napanyika. All the power in heaven and in earth. Kureva kuti kudenga simba rakanga rakaiswa kudenga, simba rakanga rakatenderwa pasi, rese rakaiswa muna Jesu Kristu. Which means that all that power that was given to Jesus was there even in heavens. It was given in his hands, Jesus Christ. Ndo saka papa chirondedzerwa patatanga. That is why it was being pointed where we started. Patatanga ndo saka wachirondedzerwa kunzi imini basa renyu saDhavhidha chitsvakai zvakavanzika zviri pamuromo waMwari. Imomo mushoko raMwari ndo mune zvese, ndo mune simba racho riri kutsvaka, ndo mune upenyu hwacho hwauri kutsvaka, ndo mune kusunungurwa kwacho kwauri kutsvaka. Saka Dhavhidha aitaura achiti Mwari ndiratidzei zvakavanzika zviri pamurao wenyu, nokuti ndoziva kuti zviripo zvakavanziwa kuvanhu asi zviripo zvirimo mumurao waMwari. Simba racho rinobvisa chirwere. Handi munoona kuti pasi pese vanotendeswa. Takambotaura discussion iyo a few months ago kuSheffield. Pasi rese vasumudziswa maoko necancer nditi vari kutaura cancer appeal, cancer this. Havatozivi kuti kune simba rinobvisa. Havazivi kuti kune simba rinopodza. Asi simba racho ririmo rakavanzwa. Saka Dhavhidha aiti Mwari chitiratidzai, nokuti ndoziva kuti mukati mwemurao wenyu mashoko enyu kamakataura. Iwo makataura zvinoitika. Zvakavanzika zvese mumurao wenyu. Asi mukazviratidza kwandiri ndikazviona zvichabva zvaitika muupenyu. So that is why we were being pointed up to when we started this revival.
were being pointed up to that point, because now we're talking about that in his gospel, that is where there is power, that is where there is healing, that is where there is everything. So now, in the law that we're being pointed to, it is David here who is talking unto the Lord. Open thou mine eyes, that I may see wondrous things in thy law. Amen. He says all those things are hidden in that law. David took the scripture, he says, no, this word is hidden here. Lord, may you show me that word. May you show me that word that is hidden in you, Lord. He says that open thou mine eyes, so that I may see the wondrous things in your law. He says everything is hidden there. Healing is hidden there. Deliverance is hidden there. All things are hidden there. He says we talked about these things a few weeks ago when we were in Sheffield. We have these people who are raising people and asking people to donate for this research, cancer research, and all these things. They do not know that, no, all that healing of that cancer, it is hidden in the word of the Lord. Amen. It is in the word of the Lord. zviri mushoko ramwari It is in the word of the david ari Lord. kuti ndiratidzei zvakavanzika zviri mushoko ramwari David says that open thou mine eyes so that I can see wondrous things in thy law. That is hidden in thy law. kwanzi the word of god is quick and powerful Liyaphila njalo lilamandla. ngaitimbobudza tisati tapinda shumiro tatitaura nagogo lawrence vachirondedzera kuti mwanasikana wangu magi akaita stroke ane 9 years old aita stroke ane 9 years old akaita stroke yakaipa zvikuru gogo chikuru vakati ayo ndimutore ndiende naye kukushumiro ndokubva aendeswa magi kushumiro ndokunonamatirwa kugweru akanonamatirwa mwana aita stroke akadzoka varight apora zvabvepi zviri mushoko ramwari Yes. He's saying before the service we were having a conversation with Mama Gogo Lawrence. And she was saying, my daughter Maggie, when she was 9 years old, she had this stroke. And what happened is that she and Gogo Shkura took her to the gospel services in Guero. And they had tried many physicians. We hear in that testament, they had tried many physicians before, after this child suffered from stroke. And what happened? They went with her to the temple. And she was prayed for. When she came back, that stroke had gone. Amen. It is hidden in the word of the Lord. Amen. Healing is hidden in the word of the Lord. Amen. kupodzwa hakusi mumvura kana muzvitombo kana mumiti kana mumishonga mushoko ramwari Healing is not in water No. or in these medicines, in these herbs. No, it is in the word of the Lord. Amen. Only. Only in the word of the Lord. saka gogo lawrence vari kutiudza vari kuti magi anga achibvunza murume wake nokuti murume wake mupostori wemagemens havavhuri shoko ramwari kwanzi magi anga achimubvunza kuti saka kana pasina shoko ramwari mashoko acho munoawana kupi ati munoona shoko ramwari ishoko ramwari vamwe vari kutsvaka zvitombo vari kunotsvaka neshumiro dzisina bhaibheri vari kutsvakana nezvinhu zvinopa mishonga zvinopa zvimiti hatisine rudzi rwo tiri vanofamba nokutenda tichitevera shoko ramwari takapiwa shoko ramwari jesu achienda haana kutisiyira zvimiti kana zvitombo akatisiyira shoko ramwari akati zvai vakarurama ndo vachafamba nokutenda saka sisi magari right mama ukanzwa achibvunza murume wake kuti kana musingavhuri shoko ramwari muno mashoko munoawana kupi ari right rekayabvunze Oh, he says, oh. He says our conversation continued. And now she was talking about because Maggie had this testimony about the power of healing, about the word of God healing her. So now she says that she's got her husband who goes into another denomination and they don't read the word of God. They use other things, maybe singing and so on. He says that now they had a discussion with Sister Mark, and so Sister Mark was saying, no, what type of a congregation or of a meeting of saints is it where the word of God is not read? What kind of worship is that? He says that now we hear from the word of God that the righteous shall live by faith. Amen. That is what they have to live by the word of God. They have to live like that. He says that no, encourage her, Marky. They should know the word of the Lord.
Murikuona mujayoyo? He says, you see this brother? February cancer yakauya kuzomutora. He says that cancer had come to take him away, completely away. Muspine mune cancer. In the spine there was cancer in Muropa him. mune cancer. There was cancer in his blood. Mwiri wese mune cancer. The whole body was full of cancer. Dai wakaenda kuzvipostora my brother kusina shoko ramwari. He says that if he had Ndoko gone, vanofira ukoko. if he had gone to these posters who don't have the word of God, that was where he was going to perish. Dai wakaenda kunopiwa zvimushonga nezvimiti my brother. Ndoko vanofira ukoko. He says that if he had gone to get the herbs and other things there, that was where he was going to perish. Ani makamuzwa chipupura madeko. Hearing him testify. Ndakauya pano. He says, I Una came revival here. yemuna yeLiverpool. Amen. Kwanzi akagara panapa ndopaziva panga akagara moyo. Taitaura nomudzimai wangu tichidzokera kukatari. Yes. Apa panga akagara apa. Simba ramwari rikauya, shoko ramwari richitaurwa. Simba ramwari rikauya. Gospel chimichimba, simba ramwari rikauya rikamuvharira. Kwanzi ndikanzwa muviri wese kuti haleluya. Hana chakaona. Nokuti vakarurama vafambi nezvavanoona. Hana tina kuti moyo ichienda unotora ichi unoisa pasi pomubhedha. Uchengeta ichi unoisa pasi pepilo. Tinofamba nokutenda. Shoko rakataurwa naJehovha. Tinoritenda iroro. Ichiparabvisa kenza nasomukamira pana. Kwanzi naJehovha pana Romans vatiri kuverenga. Nokuti vakarurama vachafamba nokutenda. Kwanzi mwendo wacho runobva kukutenda. Richienda kukutenda. Nokuti Mwari ataura. Kana Mwari ataura ndiye amisa zvose. Hazvisi muna bhudhi, hazvisi mandiri, hazvisi muna mufundisi, hazvisi muvaimbi, zviri mushoko rataurwa nemusiki. Saka kana musiki ataura, chako kutenda kuti ndizvo. Kamukakurirwa nehove. Dzinoti kwanzi gungwa rese harina kana nehove kana 1 kana 1 nevapfumi nevaredzi vanokudza kuti hamuna kana 1 hove. Jesu oti kanda kuright. Uchadziona hove dzouya from all directions. From all directions. Dziri kubva kupi? Dzadzisipo asi dzinouya chete. He says that look at our brother. He says that he was diagnosed with cancer throughout his body, in his spine, in his blood. He says that it so happened because this faith we are talking about. He says that the righteous shall live by that faith. The righteous shall live by that faith. He says that he was here. He says that I remember very well from our brother's testimony. He says he was sitting here, there was a city here, and he was sitting here facing that way. He told us the layout of that day. And he said there were 2 people singing in the gospel team. He said that they sounded like a multitude. He said after that I felt power coming unto me. I felt power and I felt something coming into me. He says that the righteous shall live by faith. Amen. He got his healing from the word of God, from the presence, from the glory of God that came down upon him. He doesn't know what was happening. He says that this is what was stressing here. The author says, the righteous shall live by faith. Amen. He says that it is not some things or some places where they will say, brother, open your head, let us put something in you. Go with this thing. Take this thing and put it under your pillow. No, it is not like that. We are hearing that the power is in the word. The gospel. That is not the gospel. This gospel has got power to heal cancer, to take cancer away and throw it away. So it says that the righteous shall live by faith. And this brother had believed that, and he got his healing. Because he did not see anything, no one told him anything, he just received it by faith. Yes. It says that even those fish, they were not there in the sea. We're talking of experienced fishermen who had been there for years and years. And they will tell you that no, if it's like this, there is no fish in this water. And the Castnets, there was no fish, they knew that. But look at the word of God. It brought those fish, brought them, it took them wherever it took them from, and brought those fish into the net. Because the Lord has spoken. Cast on the right word, and the fish came inside. Isimba ramwari. Manje simba racho rinochanneliwa kune vanoda kuti vanotenda.
The power of God, it wants those ones who believe. angotenda shoko ramwari Whoever believes. unopiwa simba ravo kunzipinda musimba rajehovha iwe The power of God. watenda iwe pinda musimba Believe, rajehovha get into the power. asi notenda hapindi musimba rajehovha Doesn't believe, hapindi musimba rajehovha hapindi musimba rajehovha unopinda vanotenda those who believe are going to enter. zvinhu zvavanoona pano panyika tomasi akatinetsa mani nditendi kuti jesu amuka dakuchanga ndapinza zvigumwe zvangu mavoko ndipinze nezvigumwe zvangu mutsoka ndione utaura zvinhu zvaunoona ipapo satani He says that atitauri zvinhu zvatoona izvi jehovha akataura jehovha akataura zvikaitika joshua munomuziva joshua joshua akaudza zuva kuti mira nokuti jehovha ataura zuva rikamira 24 hours rakamira in one place rakamirira joshua nokuti jehovha ataura jehovha mirira joshua iwe zuva mira hako ipapo joshua amboita zvaari kuita kana apedza wozoenda zuva rikamira ipapo kuti sayenzi zvinoitika mukaudza munhu zvinoitika kuti zuva rinogona kumbomira kuti moyo vamboita kugadzira motokari jehovha akataura zvaitika evhangeri isimba ramwari mama munofanira kumuudza magi kuti uya nemurume wako uzonzwa zvesimba ramwari rinoponesa umwe nomwe unotenda hariponesi chero munhu rinoponesa vanotenda nokuti mwari vati akarurama unorarama nokutenda achapinda kudenga ramwari ndivanofamba nokutenda vanopinda vanofamba neshoko ramwari mapostori ajesu makamboona mapostori ajesu achifamba nezvimwe vanofamba nesimba ramwari pita akafamba akasvika so zvikanzi tipei mwari yeah. He says that we are not going to do like Thomas. No, we're not. Get away, Thomas. No, we're not going to do that. Thomas says that I want to put my finger in your wounds where you were nailed to the cross. I want to put my fingers in your hands, Jesus. He says, no, get away, Satan. Yeah. We do not do that. We do not believe by seeing. No. The scripture tells us the just shall live by faith. This is how we operate. We do not want to operate by seeing things and then believing. No. He says that even Joshua, by faith, he said, he stopped the sun. And it stopped there for 24 hours. The sun did not move forward or backward. It stayed there until he finished all his work that he was doing. He says that, can you see this? If you've got that faith, he says, preacher number 2, tell God, no, son, stop, I'm still repairing my car. And the son stops there until our brother, our preacher finishes. You see, that faith, he says that if we believe the power of God, if you believe the word of God, that can happen. It can happen. It says, tell Maggie, tell your husband to come here. Come to the services. Let us go and see one of yours. Let us go there. Of your type. Let us go there. They are there. Just bring him here. Mama vachitiudza kuti magi anokuudza kuti simba ramwari kwanzi ndinotenda kumwari wagogo chikura ndinotenda kucheche gogo chikura kumwari wagogo chikura ndomutenda mwari wagogo chikura handizvo gogo akapodzwa ita stronger ne9 years. He says Sister Maki has got testimony. He says that Lawrence was telling us, she says that I believe in that God of Gogochikura. Because it happened that when I had a stroke, he took me to her church, he took me to her God, and they prayed for me, and I recovered. Amen. From that stroke. Zvakati zvasangana pagomo pakameka sataenda kugomo rekameka kanzi najesu kuna thomas unoziva kune vanhu vakaropafadza vanotenda vasina kuona havachada chokuona havana chavanoda kuona maoko havana chavanoda kubata chavanoda kunzwa havana chavanoda kuona asi vanotenda zvakanaka zvikanzi najesu vakaropafadzwa. And he says, look, Thomas, you want to put your fingers in my hand so that you can believe that I'm the one who was nailed on the cross. So that you can believe that I have risen from the dead. Let me tell you something, Thomas. Blessed are those people who believe without seeing. Those people who are not going to use their eyes to see first.
and then believe. Those people who are not going to use their ears first and then believe. Those people who are not going to use their minds first and then start to believe. He said, blessed is the one who will believe without seeing. Yeah. That is the gospel of God. People who just walk and believe things they have not seen. That for them is the power of God. That's where the power of God is revealed. That is where the power of God is unveiled. Amen. It comes from believing. From faith to faith. And the journey, the whole entire journey is faith. Because you move from one faith to another faith. From the other faith to another faith. Takadzidziswa nezvamambo uya uya ainzi mambo ani wokurwara wokutonga nokururama 39 years. Angari azere kuti kana tanga Ahasuerus. Mambo Ahasuerus 39 years va Ahasuerus vari mambo vachitonga nokururama. Zvinhu zvese zvichifamba zvakanaka. Vachitongera Jehovha, vachitonga nokururama, vachitonga nokururama. Gore rechi 39 vachitonga makumbo atanga kurwadza. Makumbo arwadza. Makumbo arwadza vaAhasuerus makumbo arwadza vati regai ndimboona ng'anga. Regai ndimboenda kune vamwe vanoita vanonamata manamatira akasiyana, vanopa zvimiti kana vachinamatira, nevanobaya baya, nevanopa zviwe, vanonaikira rumwa. Jehovha akatuka akati pamberi pangu, away from my presence, cursed creature. Wafamba nokutenda 39 years. 39 years munhu achifamba akarurama. Nokuda kwezvikumbo zvagwadza izvi. Hakuna chikonzero mani. Chokurasa mweya wemunhu. Jesu anoti kwanzi kana riri ziso chairo, bvisa iwewe pachako. Kana ukaona kuti rakuda kukonesa mweya wako kuenda kudenga, bvisa ziso iroro. Unokandira kure, usari uchirwadziwa usina ziso. Kana ruri ruoko rwako rwakaright, dambura ucheke, unokandira kure. Uchiziva kuti mweya wako uchararama. Lord Jesus Christ. Chiona Ahasuerus akaenda kuti Lord 39 years mwari vachiti urikugona iwe urikugona. Rechi 39 kupane excuse yemakumbo. Saka kudikwa makumbo iwe. Anokubvisa pakururama kwamwari. Kubvisa munhu pakururama kwamwari. Munhu angachifamba achitenda shoko raMwari rataurwa naJehovha wedenga. Wakunoitei kune izvo zvivanhu zvezvimiti izvo? Get away man. Hey. Jehovha akanaka. Amen. Inari nozora kuti ambodzira. Amen. Akataura zvikaitika. Kwanzi zvakataura zvinoitika. Chinzwa muapostori ari kuti handinyari pamusoro peivhangeri. Ndinganyara chii pamusoro pe? Isimba raMwari. Rukuponesa umwe nomwe unotenda. Ndosaka Peter akati iwewe sumuka, tarira. Titarire. Silivera handina, ndarama handina. Kana uchida ndokuratidza kunyange nehomwe dzangu hamuna chinhu. Ukandisecha handina chandinacho. Ubate utsvake kumba kwangu ukauya hakuna sirivha, hakuna ndarama, hakuna mari, hakuna. Nacho. Hallelujah. Amen. Asi chatinacho. Hallelujah. Chinodarika sirivha. Amen. Chinodarika ndarama. Amen. Chinodarika zvimaprofita zvaBhaari. Yes. Chinodarika pakakwirira. Chinodarika makungwa. Amen. Chinodarika nesimba reshumba. Chinodarika zvese zvinoonekwa. Chinodarika nezvisingaonekwi. Ichocho ndinokupa. Hallelujah. Nezita. Amen. Nezita. Amen. Nezita. Amen. NaJesu weNazareta. Amen. Sumuka. Amen. Ufambe. Amen. Hallelujah. Zvaizvaita sokuti anopenda. Achiudza munhu asina kumbofamba upenyu hwake hwese kubva achiberekwa. Akumuti sumuka ufambe, anosumuka achifamba. Munhu akaberekwa asingafambi. Kune ivhangeri simba raMwari. Amen. Kana wakambonzwa zveivhangeri simba raMwari, ndiro riri kutaurwa Hallelujah. kuti iroro chero ukauya kwandiri ukandiudza kuti une kenza, sabuti moyo, simuka ufambe. Tenda upinde
musimba iroro. Amen. Famba uende. Hallelujah. Famba uende. Amen. Nezita raJesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. It says now with this King Asa who Hallelujah. was Lord ruled for Jesus. 39 years. Hallelujah. And he walked with God. And he did everything, walking in the steps with God. God with him in all these years during his reign. 39 years he reigned. But what happened on the 39th year? He had an ailment in his feet. That is when he left God. After serving God for 39 years, after walking with God, after seeing the power of God, after seeing the deliverance of God on his daily reign. But on that 39th year, he went back to the gods. He went back to those people who inject. He went back to those things people who give herbs, people who give water. And he forsook his Lord, who had been with him for 39 years. He says that is why Paul says, I am not ashamed of the gospel. Amen. This gospel, for therein is the power of God revealed. Nganga zvinetsa nemahebs ekuti unongonotema wotobika womadya atopera Apira kuti tsai. hakusina ndozvo zvamukazvikudza nazvo 3 hours amusi wechi ndizvo zvaunofamba uchizvinetsa kuti kune chimwe chimuti chinoshanda kune chimwe chakati chinoshanda. Can you trap yourselves with herbs, things that you can eat, and in some hours they'll be there in the sewage? So, can you really say, there is a certain herb which is so amazing? What type of herb is that? He says that that's where this king went after those 39 years. And he forsook his Lord and went there. But he did not get deliverance there. No. Because he forsook his Lord. That is why Paul is coming up and saying, that is when Paul is coming up and saying, for I am not ashamed of the gospel of Christ. For I am not ashamed of the gospel of Christ. For it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek. Amen. As long as you believe, look at our brother here. He had cancer, is gone completely. Doctors did not find anything because of that power, the power of God. To whosoever shall believe, that power is shown from faith to faith. That is why our brother is here, completely healed. Hallelujah. Igere pamsoro pembe simba mushokora mari iyo nyika igere pamsoro pemvura simba mushokora mari ziva here Siva here, Siva here, Mushokora mari. Siva here, Siva here, Siva here, Mushokora mari. Bengari gere, soro pemepo. Simba rire mushokora mari bengari gere zoro pemepo Simba rire mushokora mari Siva here Siva here Simba Mushokora mari Siva here Siva here Simba here Mushokora mari Chafita chasika pepe Hallelujah. Chasika Chikoma na chidiki so Small boy. Chakatarirana na Goliath Goliath rakamira riri tsikwinti Oh, Goliath was standing tall and high. akasimba He was strong. akachichikisa He was scared. akane munondo He had a sword. akapfeka nguwani yokurwa nayo And a helmet. ane chidzitiro chechifuva And helmet of baggage. akabata bakatwa
a helmet. ukwane pfumo nemunondo He had a sword. netsoka dzake dzakapfekedzwa shangu dzokurwa nadzo And even the feet was short in a footwear for preparation of army. Tinotenda zvikuru. vasauro vakatorawo zvakafanana vakapfekedza david And King Saul took exactly the same armory and gave David and put on top of David and said, little boy, go to bed. zvikanzi ndaunorohwa mwanangu ndokuropafadza Go and fight. Go and fight, my boy. vachitenda zvavanoona When he was believing what he was saying, with this armory, my boy, go with this armory. I'm blessing you with this armory. Go and fight. zvinoonekwa zvenyika chakaedza kuti chifambe chikomana david chikakoniwa kuti chidayo nezvinoonekwa zvenyika hazvina simba zvinoonekwa zvenyika. Yes, Lord Jesus. It says that those things that are seen, they don't work. David tried to walk, he couldn't walk. With those things that are seen, that Saul had put and dressed him with. chikabvisa zvese Took that armory. bhel chikadzokera kuva bhel ndokupfeka zvangu my normal clothes He took that armory and put it away and put his normal clothes simba on. rajehovha risi mune zvandinopfeka The power of the Lord is not in what I put on. It's not in my armory. simba rajehovha risi mubakatwa musword The power of the Lord is not in the sword, no. In this sword that can be seen, no. goriati akaseka kuti chiri kuuya kwendiri hachina kana kutombopfeka nhumbi dzokurwa nadzo Goliath laughed and said, this boy can just come to me. He has not even put on any armor. david chikamutarira David looked at him like this. zvikanzi iwo unouya kwandiri nomunondo He said that you come with me with your sword. kwandiri nemunondo You come to me with a sword. And he laughed. kuuya kwandiri nemunondo Can you come with me with a spear? Hey. Goliath. With a spear. kuuya kuzoedza kundiuraya nemunondo Try to kill me with a sword. kuvanhu vaurawe nemunondo Are people not killed by the sword? Oh, they are killed by the sword. Yes. but david ari kuratidza ishamisika kuti confusion yerudzi But David was saying, what type of confusion is this? He comes with me with a sword. That's confusion. ini ndiri kuuya nezita ramwari mupenyu And me, I come with the name. iwe wapfeka wakwana Or you are dressed up, you are full of armor, you are dressed up. nechokuvhikisa unacho You have also your shield, nomunondo unawo and you've got your spear. ini uchinditarira handina chandinacho Look at me, I've got nothing. ndakaita somuranda wamwari pavapita vanoti handina chandinacho Be just like the servant of God, Peter, who says, look unto me, silver and gold have I none, I have nothing. asi chandinacho chinokurira zvose But that which I have, chinokurira it zvose is powerful more than anything. zvikanzi nadhavhidhi ndinouya kwauri nezita ramwari mupenyu David said, that, I come to you with the name of the living God. nhasi ndokupera kwako iwewe Today, this is your day when you are going to be extinct today. nokuda kwezita ramwari mupenyu Because of the name of the living God. Tinotenda. chokwadi simba ramwari risingabudi Lord The Jesus. power of God which cannot be seen. ndo simba riri muno The power which is here within us. rakaparadza madzimambo Which destroyed the kings. madzimambo ane simba kani We mean strong kings, not weak ones. Strong kings were destroyed. my brother muna joshua 1:17 Joshua 1:17. zvikanzi najehovha joshua muranda wangu He says, Joshua, my servant. inzwa mozisi muranda wangu aenda ashayika Listen, Moses, my servant, is gone away. He's dead. hakuchina He's no longer. asi iwe ndichafamba newe But you, Joshua, I will walk with you. ndichakupa kukunda kukuru I will give you great conquering. asi But kukunda kwacho the conquer you are going to make, the victories that you are going to make, unofanira kunge uchigara mushoko ramwari you are supposed to be living in the word of God. You, kanzi Joshua. bhuku iyo mutemo haizobvi pamuromo It says this book of law will not depart from thine lips. you shall contemplate upon it day and night Uzayicabanga ebusuku nemini. naye mwari wangu Oh my God. isu tiri kuenda kuhondo kunogwa nemarudzi nemarudzi We are going to fight these nations and nations. mwari ari kuti kwanzi verenga bhaibheri But God says that read the Bible, read my law. joshua don't worry about kutraina maarmy tora bhaibheri rako uverenge Joshua, don't worry about training the armies.
take the Bible and read. Ndichakuratidza zvakavanzika. Hidden. David akazviona zvakavanzika. David saw those things that were hidden. David aona zvakavanzika zviri pamurau waMwari. When David saw the hidden things in the law of the Lord, Akatevera shumba akaibata nemaoko so. Akabvarura nemaoko. he went to the lion. Chikomana chidiki chakaita saPJ. He says that David, being at that time a small boy of the size of PJ, he says that he went to a lion and he held his mouth and tore it apart. Kukauya bere chikatevera futi chikabata nemaoko chikabvarura nemaoko. And a bear came and did the same thing. He held his mouth and tore it apart. Samson vakabata vakabvarura shumba nemaoko. Even Samson, that's what happened. He says when the lion roared unto Samson, Samson went there and took it and tore it apart like a kid. Kwanzi Samson akabata magama anga ni 20 kana kuti 100. Akabata 100 achisunganisa miswa magama 100 unowabata sei nokuruma kwaneza. Asakanga abona simba riri mushoko raMwari. You know by faith, because he had seen the power of God. Samson, he went to take 100 foxes. You know, how can you catch a fox? He went to catch those foxes because of that faith, because of the word of God. He went to catch those 100 foxes and tied them, all of them, the 100 of them, their tails. Akatora Jobon iri, Jobon, Shai, 1,000 masoldier. Akauya achimanya Samson akangoti apedza zvo vese vakasara vakafa. And look at this, by faith also, he took this Jobon of an ass, he took it and slew 1,000 men. There were heaps upon heaps of bodies after he slew them, all of them. Hallelujah. Those things that were given by the Lord. Underneath our privilege. Because of not believing the word of God. Paul writes in the book of Corinthians. Or he writes in the book of Corinthians. Isn't that the people are not, they are the same? No, because they believe they are the same. Muna Hebrews, otaura muna Hebrews 11. Kuti kwanzi nyangwe na Elijah. Muprofita mukuru wa Mwari kwanzi vanga vari munhu semi. Kwanzi havana kusiyana nemi. Zvamunongonzwa ndo zvavainzwa. Kana uchinzwa kutsva vainzwa kutsva. Kana uchinzwa nzara vaElijah vainzwa nzara. Kana uchinzwa mudumbu mamborwadza mamboruma vaElijah vaizvinzwa. Kana makumbo akaneta vaizvinzwa. Kana waneta nehope usinga wakudzimira nehope usinga chakuti ndo zvaingoita vaElijah. Zaingova munhu wose Yesu. Asi vakabata mabasa makuru. Akaudza mvura kuti mvura inzwa mvura. Ukumakore ukokumira 3.5 years usanayo. Ndataura ini muranda waMwari. Ndichitenda simba raMwari. Mvura ikateera inzwa mukati. Aitenda shoko raMwari. Now we're being told about this faith. He says that this faith is we just faith. He says that this faith, look at Elijah. We are shown an example of Elijah, who is not any different from any one of us. He says, the Bible tells us that we are of like passions with Elijah. Which means if you have a headache, Elijah also had a headache. If you had something that is troubling you, Elijah also had something that is troubling him. Similar as you, exactly the same. There was nothing special about Elijah. But it says that he prayed earnestly that it should not rain. Because of that faith that also is similar to you. But he used that faith in God and addressed the rain. He went and told the rain, you rain, listen. You are not going to come down for the next 3 years, 6 months. You will not come down. And the rain listened, and it did not come down. Because of that faith which he had. Similar to us, we are of the same passion with him. Amen. So Paul says that I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God. Listen, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Jesus does not change, no.
vanhu vanoshanduka People change, but Jesus does not change. zvaakaita nanhasi ndo zvaanoita What he was, he is still the same. zvaiva nanhasi ndo zvaari What he was, even today, he is the same thing. asi kwanzi simba racho rinongoratidzwa kune vanotenda. But it says that this power is shown unto them, is revealed unto them that believe. handinyari pamusoro I am not ashamed of the gospel. peinzwa Listen, kana kune vachanyara pamusoro peevhangeri if there are those who are going to be ashamed of the gospel, amene vadikani I don't know, my brethren. isu hatinyari pamusoro peevhangeri Us, we are not ashamed of the gospel. No, aiwa no, ine no. handinyari pamusoro It says that in me, I'm not ashamed of the gospel. nokuti mugumo wazvo Because the end of it, kune musha unoshamisa hey, there is an amazing home, people of God. kune musha unoshamisa There is a home, a wonderful home. haungopindwi nemunhu chero No, it does not anyone just gets there. No. hatimanzwa kuti tichiverenga kusunday school muna psalm 106 kuti jehovha akasvika pakusemeswa nevanhu vake vaakanga achida vakava chinyangadzo pamberi pake akavaramba akavatumira kure kuti vatorwe nemuvengi nokuda kwekuti vaifamba murutendo ushanduka vobva murutendo vakutangana nezvinhu zvakasiyana kunaka kwedenga kune ngozi inouya nako vamwe vanopinda mukunaka kwedenga vamwe vanogonawo kupinda nokuda kwokusatenda. It says that we heard in the morning about the Lord telling us in the book of Psalm 104, 106, verse 40, telling us about that because his people did not follow what he wanted, so God forsook them because they did not follow all these things that God had commanded them to follow. He says that even with us, God is giving us this faith, is giving us this word. Because we were saying because of faith only, there's a wonderful home. But those people who are going to get there are those people who have faith, who believe in God. takupedzisa vadikani People of God who are finishing now. chaverenga ndima yedu 1 yokupedzisira ine moment We'll read one scripture. vakorose chapter 3. Let us turn to the book of Colossians chapter 3. Lord Jesus. Siyabonga kakhulu. Sorry, vakorose chapter 1. It says, sorry, let's turn to the book of Colossians chapter 1. chinzwai vadikani Listen, people of God. muprofita mupostori pauro ari kuti handinyari pamusoro peevhangeri Pastor Paul says that I am not ashamed of the gospel, isimba ramwari for it is the power of God. tanzwa kuti mwari ane rudo We heard that God has got love, mwari ane ngoni God has got mwari mercy, vane God has tsitsi got grace, mwari vane unaku God is good, beauty God has got beauty, mwari vane simba God has got power. iro simba iroro rinoshanda. Amen. That power, that particular power, that very power, it works. Amen. ndosaka vasingatauri chitaure That's why he just doesn't talk. bhaibheri iri ndo mashoko akataurwa namwari. This Bible is the words they were spoken by the mwari haatauri mukafunga kuti God thousands and does that thousands and before. thousands of years ndo mashoko akataura onyarara apedza. You can listen to this. God is a God who just doesn't talk. Listen, for thousands and thousands of years, God, this is the words that God spoke. And he has not ended anywhere. No, Those are the words. kune vanhu vakanyora mabhuku akakura kudarika apa within less than a few months. Kune vanhu vakataura mashoko anodarika apa within a few days. Asi over thousands of years iwaya ndo chete mashoko akataurwa namwari. Lord Jesus ndo mune Christ. simba rese ramwari. My Lord Jesus. Hana chimwe chaano. Hallelujah. ndosaka David ari kuti chindiratidzai zvamakazvitaura ndo zvamakataura izvi. Yes. ndinoziva kuti mukutaura kwenyu mune zvakavanzika zvesimba ramwari chinoratidza izvozvo. Lord He Jesus. says that look now of the size of this Bible. Eh. The Lord spoke thousands and thousands of years. There is nothing that he says. That's why we say the Lord just doesn't talk. Look at this. There are people in this world who have written volumes and volumes of books. For sure. Yeah. After 3 months, volumes and volumes more than the Bible. And they are still talking and talking and talking. But the Lord spoke once, he has spoken, his words are enough because he knows there is power Yes, in these Lord. words that he has spoken. Amen. There is power in them. That is why David came to this point and said, no, Lord, open thou mine eyes, that I may see wondrous things in your law. Because in your law, it is hidden
things that are wondrous, they are hidden in your law, in this very book that you spoke some thousands of years ago. vaAbraham muranda waMwari, Abraham, the servant of God, akati atorerwa muzukuru mwana wake mwana womukoma atorwa nemadzimambo matatu akauya akatora akaenda navo nemadzimambo iwayo matatu vakanga vane maami avo maguru dzakanga dziri nyika 3. Abrahama munhu worugare, hana munhu worugare, asi akati ndinovatevera ndinotora kwanza akaenda akanoparadza madzimambo anoparadza madzimambo. Abrahama kugwa akakuziya hana kana zuva akagogwa nemunhu, asi akaenda akanokunda nyika 3. Abrahama nezvikomana zvakaenda nazvo zvakati handei tinotora Loti, achiripa simba rakabva mushoko akanodzoka naLoti. Madzimambo akabva aparara uko. Kwai mambo weSalemu akamuona achiuya akati Abrahama, ndauyawo ndizokupavo akuti akafevha. Zvikaina Abrahama, handina chandinogamuchira kwamuri, handina kana chandotora kwamuri, kana handina chandipa kukunda simba raMwari. So it so happened that these 3 kings took Lot away from Abraham. There were 3 nations. They took him away. And Abraham said no. He took his servants and said, no, let us go and take Lot. And he said that he destroyed all those 3 kings, all those 3 nations. Yeah. That's an army, my brother. Without army, where would he? You little boys. The little boys, these servants of his, that they went there. And how did they destroy those 3 great nations and those 3 great kings? Yeah. It is the power of Yes, God. Lord. It is written there in the power of God. So Abraham did not need an army, did not need to train an army to go and retrieve Lot, or he did not need any assistance from an army to go and retrieve a Lot. He just went there and said, I am going to take Lot. And he destroyed all those armies. Joshua na Caleb. Zvikanzi vadzoka kunyika yeKenani. Inzwi tikutaura simba raMwari. Vadzoka kunyika yeKenani. Zvikanzi aiwa hatingaendi kuKenani nevamwe vaya. Kune vanhu vakuru. Unoziva ma-giant ari 4 meters tall. We can't fight against those men. Zvikanzi na Joshua na Caleb, we are well able to possess that place. Tinotora nyika iyi. Nesimba raMwari handei tinotora nyika iyi. Tapiwa nyika iyi naMwari. The Lord has spoken. Handei tinotora nyika iyi. He says that look at this young man, this man who believed the word of God. After they had came from spying that land, they came reports there, and some of them came and said, those people, we cannot prevail. Those people are big, they are tall, they are mightier than us. We cannot defeat them. We cannot possess that land. But look at Joshua and Caleb, who understood the power of God, who understood that no, God has given the power is within our hands. Why is it within our hands? Because the Lord has spoken. Therefore, we are able to possess. We are more than able to possess that. Amen. Look at how faith works. You know, when Joshua vakararama here nguva imwe chete nababa vaNoa. Asi Mwari haana kushanda here munguva dzakasiyana idzodzo. Chiona mberi uko kuri kuuya zvikomana zvaShadrach, Meshach naAbednego zvakatarira moto kudaiwo. Zvikanzi hauna simba uyu. Moto uyu hauna simba. Zvikanzi vakomana munopinda mumoto uyu. Zvikanzi hauna simba moto uyu. Nokuda kwaJehovha Mwari mupenyu. Tinoziva simba riri mushoko raMwari. Shoko raMwari mune simba. Amen. Moto uyu hauna simba rokutipisa isusu. Kunyange takaudzwa kuti vakomana munoziva mama zvinoshandisa. Munoziva kuti zvikomana zvichikura vana Shadrach, Meshach naAbednego hakuna mwana ari panapa akakura asina kumbotsva kana chigumwe. Unobata sounzwa vaitoziva kuti ukangoguma moto unotsva. Vaiziva kupisa unoita moto. Zvikatsva zvikachema zviri zvidiki tatsva chigumwe tatsva. Asi vaiziva kupisa kwemoto ndovari kuti moto uyu hautipisi isu. Hauna simba. Cannot do anything. Cannot do anything this power, this fire. Oh Lord. Yes, Lord Jesus. Isn't it happened at a time when Noah was there. He believed God and did what God had assigned him to do. By faith, he built that up. Lord Jesus. And even at this time, Abraham did the same thing, isn't it? And we come even to this time when we have got these men, the Hebrew boys, Shadrach, Meshach, and Abednego, who, as they grew up
knew that that as our children grow up, know that this power, the fire, it can burn. If they touch a stove, it can burn them. They quickly run away. Oh, I'm going to burn my hand. But they looked at the fire and say, no, this one, it has got no power. This fire, even if it's strengthened 7 times, it's got no power. Because our Lord has got more power than this. You see now. These all things happen, different episodes at different times of our generations. When we go further, we hear about Peter, the lives of Peter who came. Yes, at the gate called Beautiful. Oh, Peter was there at the gate, Peter and John at the gate of Beautiful Gate. And they went to that person who was lame. Amen. And they told him, in the name of our Lord Jesus Christ, rise up, and he stood. And the people ended up looking and say, Peter and John, they are so marvelous. 40 years ago, zvishamiso zvese zvazvichitika kubva nyika ndisati ndazvarwa zvaitwa sei ndisipo nevamwe vacho kutoita convinced kuti vanoshamisa convinced kuti unoshamisa zvese zvaitwa naMwari kubva pakutanga kusvika iye zvino usati wazvarwa zvikuru zvese zvakaitwa wazonyanya kushamisa chicha unoshamisa nyama Peter akasimbisa kuti nyama yose yakaita souswa iwe neni uyu munhu wamuri kutarira uyu muchinditarira haana kusumudzwa neniwe uya Jesu Kristu wamakarovera pamuchinjikwa inini iye ari kutaurwa mushoko raMwari akaprofitwa navaprofita vese Peter akatanga kuvaudza kuti akaprofitwa navaprofita vese pamaiverenga magwaro muchiudzwa nezveiye kuti anouya iye ndiye vakarovera pamuchinjikwa ndiye akanayisa mvura mazuva anowa akabuditsa Noa pakamanikana ndiye akanovharira moto kusvika mambo akatarira kudai kuti tinoona vakomana vatatu asi pane wechina anenge mwanakomana waMwari achifamba naye mwana akati apinda moto iye mwanakomana waMwari moto ukashayiwa simba moto unobva watonhora kuita sefeni vachifamba zvavo vakomana munomu so refreshing ne-air conditioning yakanaka vachifamba moto very nice ndapita ndiyeye wachona yeye nehembe dzavo hadzina kubatiwa ndiye kutaurwa nemagwaro kwanzi asvika paya aona muranda wakandasa ari kuverenga paya zvikanzi zviro kwazvo akatakura matenda unoverengeyo zvikanzi nai unonzwisisa here zvauri kuverenga zvikanzi aiwa ndisina anondirondedzera ndingazvinzwisisa sei zvikanzi akatangira ipapo vhiri pakazverenga akatanga kumuudza nezvake iye zvikanzi ndiye Jesu Kristu ndiye naStefani apfugama vachimutsvaka nemabwe inzwa akapfugama akati uyo anga achitaurwa nemagwaro uyo Jesu mwanakomana waMwari zvikanzi ndikumuona akatanga vaudza kuti ndiye uya vasati vamutaka nemabwe Stephen achivarondedzera kuti inzwa vana Abrahama vakabva kwakati vakazvara vana Isaac vakazozvara madzibaba edu vakaenda musukwa vakabuda ukauya Dhavhidha mambo akarura akanzi akataurwa zvikanzi hazooni kuora zvamaifotaura Dhavhidha akataura Jesu wenazareta zvikaona mwana utaura zvakaipa uyu chakaine mabwe vachitaka nemabwe ari kuti haleluya uyo mwanakomana waMwari Jesu ndiye anga achitaurwa nemabwe ndiye akabudisa Shadrach Meshach naAbednego naDhanieri achipinda mugomba reshumba Jesu akapinda naye shumba dzikati dzikati mambo wangu nyararai vakomana nyararai Jesu mwanakomana waMwari anopa simba rinoshamisa kwanzi pana vaKorosi chapter 1 pane chakavanzika chakavanigwa kubva pakutanga pakunyika chaJesu Kristu mauri akubva pese paanga achifamba kwanzi pana verse 17 yaColossians chapter 1 26 and 27 even the mystery which hath been hid from ages and from generations
but now is made manifest to his saints, to whom God would make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you. Christ in you, the hope of glory. Vakafamba vachiita zvishamiso naJesu. Wavaifamba naye ari pasaidi. Mwari ari kuti manje pauya chishamiso chikuru chaJesu mukati mako. Christ in you, the hope of glory. Christ in you. Masimba isati atichidzwa. Zvishamiso zvese zvatatichidzwa. Vazhinji vaimuona ari kure. Vazhinji vaimuona ari padivi pavo. Gideon akamuona akataura naye. Jacob akarwa naye akaita mutsimba naye. Asi kwanzi chinzwa manje pauya chishamiso chikuru chachitsvakwa naDhavhidhi achiti ndiratidze zvakavanzika zviri pamutemo zvikanzi Christ in you. Saka imi vanhasi manje, haleluya, maitirwa chishamiso chinodarika zvishamiso zvese zvazvichiitwa. Mwari akutora Kristu uya rari simba riya raichifamba achipa vanhu kuti vashandise achiisa mukati memwoyo wavo. Kwanzi kune vanotenda manje, ndosaka kuchinzi vakarurama vanorarama nokutenda, nokuti vakatenda kune chichaiswa mukati mavo, chesimba raMwari, chemwanakomana waMwari, chikuru chaMwari, chinokudzwa naMwari pamusoro chiisa mukati memunhu. Atenda ofamba manje yakarurama nokuti chavamo mukati make. Kana akatenda zvimwe zvakasiyana hachingagari umomo. Akatenda shoko raMwari chinogara umomo. Akafamba mukururama kweshoko raMwari chinogara umomo. Chakana nezvimwe zvakasiyana hachichagara umomo. Kristu Jesu mwanakomana waMwari ndiye wachikupiwa mangwanani. Simba raJehovha riri pamwe. Tinotenda. Ndiani anotsvaka Jesu Kristu. Hallelujah. There is power in Jesus Christ. Who wants the glory of God? Kwanza na Jesu andina kukuudza here Maria. Inzwa. Jesus said to Maria, if I don't told you Maria. Ukatenda. Uchaona kubwinya. You shall see the glory of God. Mazuva mangani nchifamba nemi. How many days have I walked with you? Telling you that if you believe you shall see the glory of God. Now I have come to the grave of Lazarus. And you tell me that Lazarus has been dead for 4 days. Didn't I not tell you? You are talking about death. Are you talking about death? Are you talking about a rotten person? Did I not tell you? Did I not tell you? That if you believe, you shall see the glory of God. You shall see the glory of God, which comes by faith. That is why Paul said, I am not ashamed. It is the power of God which comes by faith. Comes by believing. It's the power which is revealed to those who believe. He says that those who believe are made righteous. Then you just shall walk by faith. That is the same power which Ezekiel and came to a valley of dry bones. He saw the dry bones. He says, prophesy, son of man. He says, tell the bones. Tell the bones and say, hear the word of God. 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 One started to put on flesh, and he said, hear the word of God. Mabonzo apigwi chimwe chungu. Noenda unotora munhu akafa nechagara ari kuzvifambira akafa. Womupa mushonga we. Someone who is just give them the word of God. That's what was asked by our sister Mark. How can people hear when there is no word of God? What are they going to hear? What are they going to hear? The word of God says that tell the bones, prophesy to the bones so that they can hear the word of God. Yes. Amen. The mystery is there. Amen. The mystery has come to us. Who today? Who wants that power? To the word of God is here. Here is the word of God. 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 Tora shokora mwari. Tora munhu wa mwari. Tora munhu wa mwari.